chakachaya panguva inomika yeZimbabwe. Po Mangwana nhau yake ichiva reviewed vichinzi he has made his worst mistake. Panguva inoi atoramba atowedzera kuti worsen the situation yakanga yaonekwa kunzi nhau yayo iyi yema-amendments yakaonekwa kunzi haibudi. But panguva inoi vana Mangwana vachipindira pane nhau iyi vatowedzera the fallout panhau dzekuamenda the constitution. Sarapinda mashuka mudanyorwa panapa retired Lieutenant General Winston Sigauke inotipa subscribe or like on the bell icon. Anopost about the press conference yanga iriko nezviri kudanyora chiti Pope Mangwana just confirmed that the presidency 2030 term extension by 2 years does not require a referendum. Pope Mangwana just made a fatal mistake in worsening already a highly contestable argument. Remember, if ED runs up to August 2026 as president, he will be deemed to have done his second term. According to the constitution, if the amendment bill number 3 2026 sails through, ED must resign before August 2026 and ZANU-PF appoints a caretaker president to run after August 2026. Meantime, there will be a series of court challenges to overcome, and people have a democratic right to demonstrate after everything else have failed. Doma developments aripo panguva ino uchionekwa kunzi aiwa the atmosphere is now volatile. Panguva ino the ruling party ZANU-PF pane a lot of jostling zviri kuitika panguva ino ine nhau yepower grab. Kurikona kwazvigaranda hazvidi kurwa pasi, zvoda kuramba zvakaoccupy maoffices, zvoda kuramba zvakaoccupy maranks. Varoda kuramba aiwa vachiita zvavari kuita, vari panguva inoi vari kushaya mareasons ari solid angasapota kuti varimene vari mumba. Pera kumaisha medu dzofungura imo today pamusoro pechitiko ichi, vana Paul Mangwana vachitatarika kujustifya aiwa nhau dzavo dzekuramba kuendesa nhau iyi kureferendum. Pera kumaisha medu dzofungura imo today pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chira on the bell icon.